ndakonewa kuzvihwisisa ini. Zvobani ndatadza kana kuzviona. Chinodhibira ndechekuti izvezvi zuva rubanda. Saka chinoitika ndechekuti unoonekwa wakamira mutsara utobvunza kuti nandi wakamireko mutsara mauri wawana shuga here mafuta here wakamirira kuti akara bodo zvendi hamuna huwa here maelections ndakatomirira ndipano ndoda kutovhota. Ziya richiteuka paya uchitopukuta nechihendike chefu paya uchitopukuta ziya paya richitoteuka. Wovhotera uya wahwina. Foni yotofonwa kuWhite House yotorira ngirrrr. Foni yotodairwa paya. Halo? Unoti mudhara ndiyava nenews. Uti taurai news zve. Ndinadzo news pano ndedze kutoti mudhara mariwa. Mofana kutobuda mudhara motoenda. Mudhara unoti munoreva here? Uti ndinotorevesa zvinandi. Mudhara unoti okay, chireka ndimanye. Mudhara utomaya paya, utofonera magonyeti. Magonyeti vaya utouya paya, mudhara umaya utopeka zvinhu. Dr. Mike Cables utobuda paya uti munombomanya kudai baba. Uti chitokasirisa izvezvi taryiwa izvezvi tatoda kutoti titopeka titoinda. Mike Cables utopedzera paya Mike Cables. Utomaya unotana zvimavhiji zvazviri mugadheni. Gonyeti rero zadzwa paya rotomutswa gonyeti kai vhuru. Magonyeti utobvunza kuti nani tinoenda epiko? Mike Cables vaya utodairira pamberi pemurume wavo utoti tinoita aryiwa zvokubadii tatobuda pano totoinda. Toende munoenda epi izvezvi? Totoenda kwazvimba. Ndokwedu kwazvimba. Ndokwatotoinda izvi taryiwa. Wavhotera uya utopinda paya pamain house iwa. Ndakonewa kuzviona ini. Zvobadizvo. Ipapo nechida kuti ndioneswe ipapo. Nokuti ndatadza kana kuzviona ipapo zvichiitika nokuti hazvisi kunatso kubuda mupfungwa dzangu chaizvo kuti ndinatso kuzviti izvi pachena. Imi varume ndionesewo. Ndionesewo varume nokuti patori neproblem chaiyo.